nhasi mumwe anorara nebhutsu mumagumbezi. Nyaya yandasangana nayo pano yauya nemwana waMugabe anoitwa Bellarmine Chatunga. Ari kusimbisa, ari kupraisa government iri kutonga, ari kuwirirana kana kuti ari kupindirana nezvinhu zviri kuitika. Achirumbidza President Emerson Mnangagwa akanyora akati, let them say whatever they want to say, but from the bottom of my heart I love this man. Besides the fact that he was mentored by my father, he is a genius, he is a builder, he is a unifier, and indeed a caring man with the best qualities that suit presidents. Chinhu chaitira vanhu fani panapa nyaya iyi yemukomana uyu ndechekuti iye pamhuri yekwavo yese tikada kutarisa zvinhu zvese zvinoitika ikoko ndezvekuti vamwe vese vanoteera kukanzi kuri kuitwa independence vanoenda vakadaro, iye ndiye one ega anenge asipo. Kukanzi kune inauguration anenge achingoenda, magala chichi musangano zhinji vamwe vanenge vachienda, but iye ndiye one wekuti haana nguva yekuenda izvozvo, ende aingobudikira achikuita zveupenyu hwake. Zvinova zvinhu zvakazoita kuti maZimbabwe vatanga kuti saka pamwe mufesi uchi haapindirane nezvinhu zviri kuitwa izvi, ndiye ega ari kuita zvake ega, kana kuti vakatanga kufunga kuti pamwe ari kuside kwavo kana kuti ari kuother side, because dzimwe nguva anombobudikira futi achitaura achisimbisana naChamisa, you see. But manje panapa chiri kuitika nekuti azombobuda musaga akati inini zvangu I love this man, achitaura President Emerson Mnangagwa. Politics ndedzekungwarira, unoziva kuti musamhanyire kungojaja nyaya iyi, because mangwana uchazonzwa mukomana wake kutoenda ikoko kuti ndari nachidoka 2 million ndashoterwa. Because pazvinhu zviri kuita kuti apraise President Mnangagwa ndakazvitarisa inini. Ukada kutarisa zvinoitika kune dzimwe nyika, munhu akasiya chigaro cheche handiti mhuri yake inenge yakutopinda ma1, especially kana aitonga zvisingadiwe nevanhu. Anonzi right ichida kuzokusunga, tasi zvakaita kuSouth Africa, mwana waZuma aipinda court after court, kusungwa after kusungwa, iye Zuma wacho paatosvika pakutoenda mujeri. But zvinhu zvakaita seizvozvo hazvina kuitika pafamily yaMugabe. Saka ini ndakazvitarisa hangu, ndo zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti mukomana uyuka azobudikira achitaura zvinhu zvakadai so. But ndiri kuziziva kuti izvezvo vanhu vakatomira nehasha. Tell me what you think, muri kuiona sei nyaya iyi.